Kweduno kumaBuja kanaka, tauya ano nhau dzanyasi zuwa rechimakumi mairi noina mwedzi uno waChikumi. Nyasi musomugowera. Tiri kutanda tiri muno muSouth Africa. WaChamisa wagenge varimo wari kuita rari yavo imomo nevanhu veikweyo. Guta roJoburg rese ranga rakaita kuita kupendiwa yero idi munoita kuita kunakirwa imi mukazviona. Aiwa, wabva watenda nyika yeSouth Africa nokuingidzira kwayagoita mazuva wanhu vomuZimbabwe kuti vagare muSouth Africa paZEP. Pokare wabva wareketa kuti aiwa, taakuenda kunhadzirisa nyika kuti nyika yedu ireke kugoramba iri iyo nyika inondoramba iri kuhwadza kuita sochironda chiri pamusana. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvitekaira sei. Asi wabva waivimbisa kutoti aiwa, nyika ikandonaka wakandopinda basi, ibva yemaziva kuti kwaita uchi kunyika yedu zvokuti wanoda kubenhuka, aiwa munokwanisa kubenhuka zvezvinhu zvakanaka. Tcharamba yedu takaringa kuona kuti zvinenge zviena nokupima. Tikaramba takaringa dzosarudzo dzii, wozeki wagoreketa iwo kutoti aiwa, wachiri izvezvi kupedzisa kupepeta mapepa ose akaisiwa nevanhu vese onominations aya kuti wapinde. Wanenge wakona kupinda ipapo ndipo wanozokwanisa kuti wapuwe gwaro rovhoti sezviri pabumbiro romutemo. Tiyaramba yedu takaringa kuona kuti zvinenge zvichiitika seizvozvo chere kana kuti panenge paribe. Chedu kuramba takaringa tinenge chindo kunyepai. Hurumende yavamunangarwa kureketa kuno kwai yakatofunga iri kutoronga nokutoda kutotisunge iye sevhi akasikuwere paanobenhuka. Ipapa kwavakumapurisa agotoreketa kutoti aiwa, tinadzo tsamba mbiri dzokuti asungiwe achindoboeka. Saka kureketa kuti kureketa kuno akandomhara basi pamunhandare yendegepo aiwa bva atosungiwa. Kunze kwokuti kana akutoita zvokutojamba bhodharo heno ticharamba takaringa kuti zvii zvinenge zvinyatsoitika ipapo tinenge tichizokunyepai. Wamunangarwa nyasi waita kupedza makutukuto omari kuti waende kuisiya motika ibodzi inotakura hwere kuchipatara kuchecheche. Zvakaita kunyangariwa wakomanaka munoita kuona kutoti ya wakuru wavanoita kutambisa havo mari. Mari yese yavanotungamidza vanhu yavanotakura navese vachiita kwira zvikopokopo nokudini zvese, dai wari ndotumira mariyo ichibva yandotenga zvinhu vachibva vaendesa ikweyo, wari bekuenda ikoko iwo wamunangarwawo zvaitoita zviri nani. Kuna apa wanoseenzesa zhinji yacho kutekaira havo wachiita madira ajojina, shoma yacho ndiyo yoseenzesiwa kupa zvinhu zvavanenge vaenda kuopa ikweyo pakaita kuoma. Apa wamunangarwawo wagotoramba wari kuimbisa kuti aiwa, hurumende yavo iri kuda fani kutoti upenyu hwavanhu huite zviri nani. Idi zvakaita kuoma. Tiri ipapo zvedu tinoramba takandoringa kuti aiwa, rekai tione kunoita tsvimbo nodohwe. Wanoona zvosarudzo wozesini Zimbabwe Electoral Support Network wagutoita izvezvi vachiburitsa masoko okutoti aiwa, ba ichokwadi ba chagureketeka nayo wamunangarwa nouwamwe hurumende yavo wobato ravo roZANU-PF kuti kwai sangano iri ragopuwa imwe mari pamamiriyoni gumi akaisiwa nenyika dzokumadoka zuwadzi kuti wagoona kuringa nokutekaidza nokuvhiringa kutekaidzewa kusarudzo munyika. Wozesine wagoti aiwa, ba tiripo ba ipapo pakuda kuita zvomutsepwede yakadando. Rekai tigoona kuti zvinenge zviita sei kuti zvinenge zvanhadzirika chere kana kuti panenge paribe. Tinoramba takaringa tichikundo kunyepai. Tiri kufara kuti magweta anoira kodzero dzevanhu wagotoenda kuda reguru munyika guda roHarare waari kuenda nonyaya iya yatagokunyepa ino zuro kuti wamunangarwa waruda kuchinja bumbiro romutemo. Wachichinja neiko kamutemo kochimbi chimbi kwavari kusenzesa SI imi kakaita kunyangariwa. Ipapa parekai tione kuti zvinopera sei. Asi mutsepo yede yakadandi inoda pakusiyiwa ichienderera mberi nokutoti inotadza kuita kuti nyika iite tusvinhu. Chese chese wanenge wakona havo kaakundochinja wachindochinja wachindochinja maitiro ajojina. Zvinova zvaita kuti tinetseke kuti wamunangarwa igweta rechokwadi chere kana kuti zvinhu zvavaringe vachindoreketa havo kubato kwavoko kusimbisana kuti kwai wamunangarwa igweta. Nokuti mumwe mutsepwede yavanoita pamutemo aiwa iri baanoziva kuti zvii zvine zvinyatsoitika navo. Iyo hurumende yavo inotonganoka mutemo kochimbi chimbi SI 118 yegore rino yaisiwa. Ipapa kwai dzimotika dzese dzinotakura vanhu dzakaita somakombi nomabhazi
nomagonyeti dzakufanira kuti dzisiwe tunhu tunobata kuti dzireke kupfuura kumhanya kunoita makiromita zana paawa rebodzi. Rekai tione kuti zvinenge zvichikoneka chere ipapa. Asi chatatoringa kutoziva kutoti patoone vanhu vaisa homwe dzavo watoringira ipapa kutoti mbudu dzavo dzinenge dzakaita kuzara chaiko nomari nokutoti tunhu totichaisiwa pari bari kuziva kuti twakamboita sei kana kuti zvichaita sei apa tiri kudiwa kuti tuisiwe zuva rokutanda romwedzi wanyamavhuvhu risati rasvika. Rekai tione ipapa kuti zvinombopera sei. Tikaringa hedu dzomutambo kwaipapa, nhandare yobaba Fields inenge yandiyo nhandare yomusha woDynamos Dimbare. Tatita zviona bai zviri kuitika zvizvi hero mabi angu. Rekaiti kuona ipapa kuti vanenge vachizvipedza sei nekutoti vari kuti nhandare yoNational Sports iri kunhadzirisiwa, yorufaro iri kunhadzirisiwa, idi zvakaita kuoma. Dai hurumende iyi yange yakaita tusvinhu gwanzura chaiyo yaitoita zvakanaka ichigosenzesiwa. Rekaiti rambe takaringa hedu kwainenge ichienda. Dzomutambo pokare tafara nyasi ipapa chikwata chedu chaja chikwata choWest Indies nyasi nomumhanyo inoita 35. Aiwa wati sikandaraza ndiye aita mutambi atamba zvomwisa mvura ipapo, asi vanhu vese vari kuziva kuti chatara aiwa aita kutara chaiko. Akati apa munosvika baapa tiri kufara nazvo, waita kutamba kunodadisa kunomwisa mvura useza wawo huramba huchienderera mberi. Tikaiti kuramba takaringa kuti vanenge vachiita sei apa ngatiringe zviri kuitika pasi rese. Kureketa kuno kusouth africa nodzimwe nyika dzokuafrica no dziri kuchema chema kutoti nyika dzakabudirira dzakandovimbisa kuti tichapa mari zana remabhiriyoni rokuti kuitive zvinhu zvakanaka zvinochokwita nomamiriro okunzeri, asi paribe kana mari yaboeka nokuti zvichaboeka chere ipapa. Kuangora tiri kufara kuti mwanoimba anonzi Tinus Neutro kwai anga aita mazuva anopfuura 500 ari mujere aburitsiwa. Kwaita mufaro usingabviridi zvakaita kunaka kuburitsiwa kwache kusvino, tinotokuomberera manja ikoko nokuti ndo kwatinoda. Tikaringa zviri kuitika iko kwaputini, nyasi yadoka iri batai murefu batai mupfupi. Vanhu vache vanoita zvokuenda koparadza dzimwe nyika woChiWagner ipapo kwai wagomupandukira pokare. Unotoona kutoti paribe chisvinu ipapa abva atokasika kukwira ndege kwai ndege yacho yadoka iri kundotenderera mudenga nokuti iri kumboita sei. Ipapaka pakaita kunyangariwa apa iye autovimbisa kutoti autoda kuuraya vanhu manji. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. Pokare wokuBelarus Lukashenko kwai nevamwe ari kutoda kubisiwawo pokare nomasoja. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa kwai ukagara wakapakata pfuti uchigara uchitonga nopfuti unoziva kuti newo chakukwadziwawo nopfuti. Munhu wese anangeandobata pfuti ayatowo mhandu yako pane paakutoita kunetsa. Rekai tione ipapa kuti vanenge vachimbozvipedza sei, asi vamwe wagoreketa wagototi mutungamiri hoyo masoja apandukira Putin agoti waakuda kutanda kuti upenyu angakoni kuita akatombokanyai, asi maparadziro angu achiita naipapa unobva watoona kuti paribe chizvinhu. Rekai tigoringa kuona kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Tikaringa dzomutambo wepasi rese izvezvi kuNew York kune inonzi Athletics Grand Prix tikuramba richitenda nokuti vanhu vatema vari kuramba vachiratidza kutoti aiwa tiri vanhu vasvinhu vanouseza nouyani hwokuita tusvinhu munyaya dzomutambo yokumhanya nokukuwa zvinhu. Toramba tichivaroera manja tichiti makorokoto. Tiri ipapo maBuja sondo rino aiwa tadifama ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.